Kamsure da ndauya nenyaya yakamhangarwa narudo iri paitem case number 146 paitem 1. Inhau yakamhangarwa narudo Tsikirai akabatana naPelagia Chonyera achimhangarira Justin Chonyera. Panyaya imwe chete vari kumhangarira Faith Chonyera ari panhau imwe chete achimhangarira zvekare Joylin Chonyera. Iri nhau yekusanzwanana pamagariro avo pamusha. Ndiyo nhau yandauya nayo mudare. Ndichakumbirawo vamhangari vasimudze maoko avo erudyi vanoti Rudo Tsikirai naPelagia Chonyera motedzera zvandakutaura mashure. Pandichati Rudo Pelagia utaura zita rako. Ini Rudo Tsikirai. Pelagia itaura zita rako. Pelagia Chonyera. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvatichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo. Mwari ave mubatsiri wangu. Zvakanaka itiisei maoko pasi. Ndakumbirawo vamhangarirwa vanoti Justin Chonyera, Faith Chonyera naJoylin simudzai maoko erudyi motedzera zvandakutaura mashure. Pandichati Justin vamwe motaurawo mazita. Ini Justin Chonyera. Joylin Chonyera. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Pamberi pedare namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tiisei maoko pasi. Ndakumbirawo Rudo Tsikirai. Wakagara izwi rakasimukira kuzivisawo dare nechidimbu chasakisa kuti umhangarire vatatu ava. Pamusoro medare ini Rudo Tsikirai ndiri muzvare Chonyera nasisi vangu mukoma wangu Pelagia Chonyera. Tiri kushungurudzwa nevana ava nehanzvadzi yedu aitwa Chamunorwa Chonyera. Aive nemadzimai akati wandei asi mumwe wemadzimai ake ndiye ane vana ava vari vatatu. Vatiri kutukirwa nekurohwa. Pane chiitiko chakanga chaitika uyu Justin akandirova zvakaipisisa zvokuti takauya kudare rekwamambo kwamajistrate tikatongwa vakawanikwa aine mhosva. Asi pamusoro paizvozvo hanzvadzi dzake idzi dzakasvika pakunge vachitituka. Kumashure kwavanga vagara vachitituka, sisi vangu ndo vanowanzogara kuno kumba kumusha, saka ndo vainyanya kugara vachitukwa vachishungurudzwa vachida kurohwa. Pane mumwe wamusina kudoma anonzi Victor aripo zvekare pakuvashungurudza ipapo. Saka indazouyawo pamwe ndichida kunzwawo kuti zvakamira sei. Ndakabva ndangosvika nokurohwa nokutukwa ndichitukwa kunzi ndiri hure. Ndakarambirwa zvihure, asi tichizvitarisa ivo ndo vari kutoita mabasa iwayo vasikana ivavo. Asi vanondituka nehanzvadzi yavo iyoyo. Ndiye ane hanzvadzi dziri kuita izvozvo, asi anondituka ini ndiri atete vake. Saka ndopandingati ndichidini kutangira. Chamunenge muchitukirwa ndokungadari ngangoda kuziva kuti chinenge chamboiswa muzotukwa chii. Pamwe pacho unenge uchida kutsiura hunhu. Saipapa pandakarohwa ndakanga ndichitsiura vachiba maavhokado mugadheni yekumba muyadhi. Vaiba maavhokado mugadheni mani? Vaiba mugadheni rikurimwa nderahanzvadzi yedu Sebastian akafa ane vana avo, asi riri kurimwa nasisi wangu. Neavhokado yacho ndini ndakaidyara vachibonere next magadheni. Pane raLibert Chonyera, pane rekwaTsikirai. Vaiba maavhokado vachitora vachinotsengesa. Saka ukavatsiura waibva watukwa nezvinyadzi kuti tisiyai takadaro.
Aituka ndiani mukuti vese here kana kuti mukutaura kuti pane wani? Vese vanotuka vese. Zvokuti ndogona kundotuka handito respect ndochitonzi Werudo ukwane sisi wangu ava vachitotukwa kunzi tinokumamisa siyana nesu. Mukuti kana mavatsura vokutukai? Zvavari kuita zvakaipa mukuti mimi vari kubama avo. Pane chimwe hongu zviripo. Vasikana ava vangu vasiri kugara pamba, vakauya zvekare pamba pacho, vakauya zvekuuya vachisikopaza madhoo vachipinda mumba. Vanga vakabva neunhu hwavo ihwohwo hwekuita chifambi. pamba paipazwa madhoo ndepana? Imba pamusha ndepamai vedu, saka tese vana takavakira amai vedu dzimba. Saka baba vavo vanga vakavakawo imba yavaiti gota ravo, vachiti aiwa vanga vakawo sisi vangu vakavakawo ndikavakawo tichivakira amai tose. Saka pamusha panga pari paamai vedu isinaoleti saka vaiuya pamusha paambuya? Pamusha paambuya, asi vachisikopaza mimba yakavakwa nababa vavo vachiti ndevedu matakupinda. Saka vakapindawo zvisiri pamwe, noti hatine zvatiri kutarisirawo kuti zvinofanira kuteedzwa. Hataivarambidza kupinda, asi mapindiro acho nemawiri avakaita vachiita zvenoizi zvepamuromo zvekupopotana, uye vari kuratidza kuti vane vari kuvafurira kuseri kwacho, nokuti kune vari kuzopindira vemuraini veukama vachititukirira zvekare nemashoko akaipisisa. Seni ndinotukwa ndichinzi ndiri mwana wehure, ndakaberekwa kumusana ndiri mwana wekumapurazi, ndiri mwana wababa mukuru, pana baba mukuru wedu ainzi Aroronzi, ndiri mwana waAroronzi, zvitukwa zvichibva kune dzimwe dzimba. Saka izvezvi vana vari kugara kumba? Vari kugara mumba imomo mavakapinda. Mumba mani? Imba yakavakiswa nababa wavo. Justin, ndofunga kunzwa zviri kutsanangurwa naatete. Atete vati vanzokuya mukupanya madhoo ipamba pambuya. Vanzi mukuya muchibama avo zvikanzizve muri kuvatuka nemazwi asina kurura. Mushure mokunge vaedza kukutsurai vachiedza kukupai hunhu. Tsanangurira dadi, zviri kufamba sei? I'm sorry, Mama. I'm sorry, Mambo. Nini ndichitaura kundakazvimira seJustin Chonyera. Tingi zvauri kutaura izvi vari kutongotipomedzera. Nyaya iripo ndeyekuti havasi kuda, chinhu chiri kunyanyawarwadza ndechekuti imba yababa vedu vanga vaisa maroja achidya mari idzodzo achispenda. Handitika hanzvadzi dzangu idzi dzichiroja, handitika dzichirambidzwa kusvika pamusha. Muavocado wakutotanzi vakadyara vanambodyara even dzimba dziripo dzashume even dzamai vavo dzakavakwa nababa vangu vanoitwa uchamuchonyera ndiakavaka dzimba idzodzo. Ivo vakatoendeswa kuchikoro nababa vangu, hapana nacho vakambovaka. Baba vangu ndovakatovaka dzimba idzodzo. Saka chinhu chakavarwadza ndechekuti hanzvadzi dzangu padzakadzoka dzakaita 2 days 2 nights dzichirara panze vachiseka vachipembera tete Rudo, vachipembera zvisikatomboite. Hanzvadzi dzangu ndikadzodzwa kuti imi musatombota kana violence isitakagara navo pandikati endai kupolisi monzwa zvinofamba sei. Because tange tatobvawo futi muna magistrate ndikapiwa judgment yangu ndikabhadhara mafaini andakabhadhara. Handiti ndati hanzvadzi dzangu chiendai kupolisi then muzonditi zvinofamba sei. Then bvaenda kupolisi, then polisi bva vanonzwa zvakaudza zvanzi imimi endai munota sei munopinda mababa venyu then tozotangira ipapo. Havana kumboita zvinhu manje nemusoro wavo kanatasi. Ndobva vakapinda havana tombopwanya. And pane roja randakatosvicha naro room because ini ndaitogara kuroom kwagogo. Because ndanda kuita challenge yokuti ndaiwana mudzimai wangu achitochema achitonzi kuti unofanira kuita zvinhu zvako mumba mamai vangu. Because kuuya kwakaita tete kubva kubasa kana kuti even nemurume wokubva pawakapiwa gubhuro wakatongoya vanje vatori violent instead yokuti vataure nesu zvakanaka. Zvekutanzi tokuba maavho kana kuti asei manje zvatozvipomera because nyaya idzodzo vakatozitaura namagistrate vaona kuti zvafeira ndakabhadhara fine then bvauya kwachief because I was from a defeat. I mean not after kwachief vachienda kupi.
Nhau yakaenderwa kudai kwamajenzi tengeri nhau yanga iri nhau iyo manje vakuita the same nyaya yekuti ndakavarova tinovatuka tiri kuba mavhu tikuita sei ngapiwa judgment yekuti 20 days in prison, 1 paying fine. Then I paid the fine. saka chene chokwadi tokarwa tete Anamborova. Iwo akatondikwadza. right tinzwa kuna Faith John isusu pachedu takatotanga tatombodzingwa pamba tichinzwi wakadzingwa nani takadzingwa natete Pela natete Rudeo ndovakatidzinga nemwana nzando dzedu inonzi Valentine ndovakatidzinga vakatanzi mukuisa zvikomba zvenyu ende uye munofanira kubva ipapo muende kumusha kwenyu kubhoko hamusi vana vepamba ipapo isu tikabva tikanolodya kwatakanolodya tazoona manje kuti iko zvino manje mari dzerendi dzakunetsa takapiwa notisi takuda kuti tidzokera kumba tadzokera kumba tisati tadzokera kumba kune imwe hanzvadzi yangu inonzi Valentine ndo takatakatari tataura naye tikati shamwari isu tinodzokera kutosvikazi pamba ipapo pabhasi pamba penyu ende hamufani kucrossa bridge rapo pavangu ende hamufani kubata property pavangu saka garei kwamuriko handisida kutogona anyone kumbao saka isu nobva tati isusu nenhau yekuti tinyatsosvika zviri safe pamba ende uye ambotitsvakira matsotsi akauya nekombi achida kuti tsvaka patogara kwatailogiko patazotosvika tazototsvaka anyone anotibetsera ndingati infact mazana ndobva tatouya kuno kubva tauya kuti ikavhurisa inonzi protection order yaValentine kubva tatoti isusu kuti tigare zviri safe ende uye toda kuti tione kudzokera kumba kwedu ndobva tadzokera kumba kwedu paipa ndobva tatouyana naValentine natete Pela vaitu vapa tati zvikanzi naValentine zvikanzi panapa notice tiri vanhu vari muno vanofanira kubuda munomu I think so end of August tikati kunotori kure because isu tapiwa almost I think so is 2 weeks left kuti tibve kwatudi kwatogara saka Valentine akangoti hanzi mufanira kusvikira kumafanira kusvikira achichi saka isusu manje hatina kana kuzomboda kuti tizvinzwisise izvozvo because hatingasvikire kune imwe imba isusu imba yavavo vedu iripo ndobva tazototuta sekudaro ndobva tauya pamba ndobva taona panga pane loja ranga richitoda kutobudawo ndobva rabuda patati atete tiri kudawo makeys ekuti tione kunambawo tete Pela wakati Rudo ipa vasikana makeys anditi tete Rudo akati kana mumba mavo ndimo muchave muno musina denga muno ndimo muchave chimba mavo voza vafanira kutoramba vari vachiita nharo kuti vada kupinda mumba iyi imba yaini nawo ende haisiya baba vavo ndozvavakatamba tete Pela wakati ipa vana ichiona izvo soorara panze nevana saka tete Rudo vakaita nharo dzinonzi nharo tikati isu zvedu zvekuti tiite noise nevanhu hazviiti chiregere tichienda kupolisi tobva taenda kupolisi vatatotaura zvatakatotaura tikati tanyimwa makeys apa tarara 2 nights nevanhu panze saka toita sei mapurisa akati chiregere ndirifonere tete vafonerwa ava vatete Pela vafonerwa tete tiri kune nyaya yedu kune vazukuru venyu vari kuno zvikanzi zvikunzwika ndimi mune makeys here tete Pela akati aiwa ini handisiri ndine makeys ana munin'ina wangu ndiane makeys saka munin'ina wavo vachona anga asipo zvikanzi mune nhamba dzachona tete Pela vakaramba vakati nana nhamba dzavo zvikanzi it's okay ndobva vakata saka mupurisa ndobva azotora kati imimi vana imimi mupurisa yasati akata zvikanzi imba yachona iyoyo ndeyani tete Pela vakapindura vakati imba iyi ndeyababa vavo zvikanzi saka kana iri yababa semurumbu wanyimba ichi makeys saka vazokata manje zvikanzi imimi vasikana muchibva panapa tokumbira kuti muende munodi muno kana maona varamba nemakeys tokumbira kuti munovhura
chiromuka nogwejenura unonogwejenura asi ana kuti pwanya ichi mawindo kana kuita sei tobva tanogwejenura zveshuwawo ende infact hatinotombonogwejenura kosi panga mune musikana anga ari mukati skola ndiye akatipa makizi ndobva tazovhura remukati mwedhore mukati mudhore atakazogwejenurewo ndobva tazogadzira madhoza acho ndobva tapinda ndobva tapinda mumba kupinda mumba kwatakatoita takatopinda mumba vana tete ava vasingatodi tipinde mumba umu ende uye zvemaavho alright nechamunatete kana umbo wokufamba kwakatanga kumhangaranya nyaya kwaMeja Street kana verdict outcome yacho kabuda chii? Handina kuzopiwa gwaro asi verdict outcome ndeyekuti akanzi 20 days in prison or 120 years fine. Iri charge yechi assault. Oh, assault. Ndo nyaya imwe chete yakaenderwa kumajistrate kana kuti nyaya yakaenderwa kumajistrate? Ndo nyaya imwe chete. Koye protection order inechitaurwa na wait. Ye protection order ndimwe nyaya yedu isusu yatakatovhoisirawo hanzvadzi yedu inonzi Valentine. Zvavakaita pamusoro pakasungwa kuti hanzvadzi yavo ivo vakabva vamhanya vakatanga kutukira zvandiri kutaura kuti zvavanoti havasi kutuka isusu vanotuka vaisi iye Valentine ndiye mwana mukuru wachamo saka vakamutukirira mufoni vachimuudza kuti zvemaavhokadho izvozvo zvaasungirwa mwana wedu ndo zvaangasungirwa izvozvo here ana tete vanopenga sereki vanoti achitukirira imomo. Ngatifambe tese tidaiso. Rega tinzwe mamiriro akaita imba yava. Nepamiriro akaita pamusha penyu. Pamusoro imamo. Musha wedu baba vemwana uyu Simba Rashi ainzi Sebastian Chonyere ndiye akatanga nemusha uyu. Ndiye akapuwa mushana nababa. Sebastian ndobva vakamusha vatora amai ndobva aisa amaya. Chamu akanga ari mwana mudiki ari mwana wechikoro. Aitodzidza achigara nababa kuHarare. Musha amai vavakirwa dzimba isusu ndobva tazowedzerawo dzimba ipapo amai vangu vangoisirwawo dzimba dzezera nawo. Ndobva tawedzerawo dzimba tikati sevana vasikana kana tauyawo towanhawo pekurara. Asi Chamu uri kunzi musha wakunzi ndewaChamu. Chamu akazovakisira amai. Chamu akanga akudhevhelopa zvezvokuti dzimba mune makuda kuti dzimba dziite dzimba dzakanaka. Iye ndobva aisawo bedroom rake pasaidi. Akati kana ndakuya ndosvikawo pokupota ndichiita sei ndichirara. Saka chamai uya achipinda mubedroom make. Achipinda mubedroom make imomo chamai vane madzimai akawanda. Imba yanga isina muridzi yainzi imba yababa. Madzimai ese vanga vane dzimba dzavo nemapropati avo zvokuti kana kufa kwakaita hanzvadzi yangu vana baba vachigova zvinhu ini ndii ndakaitwa sara pavana inini naVhale wacho iyoyo tiri tu ndisi takaitwa. Chamu anga ine madzimai akawanda anga ine madzimai mangani? Vanga vari 7. Saka pasi vanga vane dzimba dzavo vakadzi vanga vane dzimba dzavo vanga vane dzimba dzavo vese nemapropati acho. Saka imba yekumusha akati Chamu akanga ine madzimai 7 vakanga vaine dzimba dzavo vese. Dzimba dzavo dzanziri kupi? Kutauni kuita kumusha. Hapana ana mukadzi akambobika sadza pamba. asi pamba Chamu anga ine 1 room yake akavaka bedroom rake hombe rine 5 rooms. Akati kana ndauyawo ndopota ndichiya chipinde mumba mangu. Saka aiti nhasi akaya nemudzimai mangwana nomumwe. Hapana mudzimai akambobika sadza pamusha. Kusvikira mai akatozosvika kutozopengo akatoti kuya vakadzi vacho vasingagare pano vakaita sei kungoti mangwana ndaunzirwa dhirezi. Akati ngatifambe tese. Chamu anga imba yake yanga ine 5 rooms akavaka pamba ipapo. Pamba ipapo ndopaayiunza madzimai ake vachibva kwavanobva achingosvorara achifuma achiendwa naye. Alright. Hapana aibika sadza. Kunze kwero 5 room house yakavakwa naChamu iyi. Pane dzimwe dzimba dzakamira sei pamba penya? Amai vane bedroom ravo 3 rooms
ne2 rooms pane bedroom ramai rine 3 rooms kwozoita boys kai ne2 rooms nekitchen ndozvaamai. saka vati bedroom rine 3 rooms boys kai ne 2 rooms nekitchen ndozvaamai izvi. Vanhu vanogara kwezvinezvo ndavanani padzimba idzi. Padzimba ipapapa iko zvinezvi isu ndisiripo. Ndavanani imi munonzi isusu. Ini naye Rudo Pelagia na Rudo. Pelagia na Rudo ndi muri vaviri vanogara ipapo. Pane muroja 1 manoshanda kuchipatara. Rudo wambotaura kuti pane imba yakavakawo ndo 2 rooms 3 rooms icho yaamai. Ndoda kuti ndipajekesewo ipapo 2 rooms idzo sisi vanga vakavakira amai 1 room. Pamadzimai achamwe ipapo ndo pabaita mumwewo akauya akaextenda ndobva atoisawo rooms achitichi tinoda kungoti dzimba dzaamai nekuti tikauya tiri kurara mumotikari murume wedu achiti handirare dzimba dzakavakwa nevana vasikana 3 rooms iyo ndo yandakavakirawo amai. Mataura imi muchiti pamba apa baba vaSebastian Chonyera ndiye akavaka musha uyu. Ndiye akatanga kuvaka dzimba dzadziri dzeuswa asi kuti dzizodevelopwa kuita dzimba dzakanaka. Saka mwana waSebastian uyu mwana waSaba ndoda ngara kuku ari kuHarare Simba. Saka hana chake pamusha apa. Dzimba dzanga dziri pasi dzakazosvika pakuparara. Nyanjo dzake dzake nomuteedzera. Saka iwo mwana waSebastian usingadi kugara kunze. Tinopota tichiuya. Kana wauya unozorara pai? Mambuya imo. Mambuya mupi? Bedroom rambwero. Wanunguzvikirepo. Saka ipo imba iyi yataurwa ichinzi yakavakwa nachamwe. Iyo mbeu. Iwo unoziva chii nezvemba iyi? Inini imba iyoyo yakavakwa ndichiona. Yandatokura. Ichivakwa naani? Namudhara chavo. Ndinono. Achiti ini ndiri kuvaka kuti pamba panake. Ndo imba yandapoto ndichonjirara. Chivakirochi mhuri yangu asi imba haina muridzi. Ndiye vanangu vese. Imba yababa. Avo vese mwana auya. Anongosvikira ipapo. Kana achiti imba yangu haina muridzi. Ari kureva kuti ndiye vana vake vese. Vese vana. Ane vana vanga ani chamo. Nayo Justin, mboro vangani kuvana vachamo? Vanozivana tudo. Bvunzo wati vangani? 9. Yogara zvakanaka iwo. 9. Maizvese vakambokukanda mukati muchana. Umwe abuda waanani zvishoma. Musoro mako kune tunharo naro. Wakaroora here iwe? Naro. Vadzimai vakoro? Arumba. Kupi? Bvunzo wati kupi? Wachonyerewo. Wakavaka? Handisati ndavaka. Urikugara pai? Imba yababa iyo. Urikugara mumba mababa? Ko vasikana ava kumba kwenyu ndekupi imi? Kumba kwenyu ndekupi imi kwama makaroro? Hatisi kuvarume. Hatisi kuvarume. Bvunzo wati chii? Anti kwamakarorwa. Hatina umbororo. Munobvira umbororo. Ko vana mamutira zvoti mune vana. Makavaita mega. Tinongopuwa vana. Munongopuwa. Saka paunai wenyewe zvine zvangana urikugara pamba? Vatatu. Muri 3? Ko vamwe ava 6 varo? Ari mumhara ari mudzimba imana mai venyu vari kupima? vakashaya. Vaigara kupa mai venyu? Taigarawo Mebhorini. Kumba kwai kumebhorini kunani?
Meburini imba iyoyo challenge yakaitika ndekuti imba iyo yakatengeswa namaivhalo achona anonakadzi kutanga ndokatengesa imba iyoyo. Imba yatengeswa imiburo vatatu ndibva masana musina pokugara. Tasati tisina even pekugara. Saka takazotanga unogaro kuchiweshe ndoone building rababa patinogaro natete Pelagia. Maivhalo obva afambidzana neloya rababa watengesa building rekoko ndokuya kwatakazoitwa kudomusha kumakombo kwechuni. Patakasara tisina kana pekugara. Kutaura kuti paitwa manyembo ndepapo. Nekuti imba yakatengeswa naamai vavhari ane umbowo here, nokuti isusu tinoziva kuti imba yakatengeswa naamai vavo vakatengesa nechikomba chavaigara nacho, vakabva vatiza ndobva vaenderesa vana vasikana vatatu vakanvaisa kumusha kwokugukwe. Uyu akanga aenda kuholidhe kuna sisi pela vari kuchweshe ndo vakasara vachimbotengesa vachirana shopu yamukoma chamu yanga iri kuchweshe. Saka vari kugukwe ikoko amai vavo hamene kwavakaenda. Saka inini ndindakazonotora vana ava ndobva ndakamurirwa nanasekuru vavo vakabva vasara nevatu. Faith uyu nechigotwe chaidzivocho akazoshayika, takangozonzwawo chashayikwa ndiye akazinga achitudza. Iye akasara ikoko. Ava ndobva ndaunouya naJoelini nokuti Jacinta yave naye kare kunoko. Saka ndo vazokura vachigara naambuya. Asi pandakaenda kunotora Joelini ndakaudzwa kuti naambuya naasekuru kuti amai vavo pazvavakatengesa imba vanoti ivo vakanotenga imba kukwekwe. Vatenga kukwekwe ikoko nechikomba chavo, ivo vakazoya vachirwara nokuti vakanga vane mumwe mwana iye achirwara. Saka vangoti vachingosvika 3 weeks mwana ndobva afa. Ivo 3 weeks later ndobva vashayikawo zvokuti havana kutovigwa rufu rune mutsigo, zvakanga zvakatomira. Saka ambuya naasekuru vachakanga vatonditasika kuti mungave neruzivo here kuti muzive kuti yakatengeswa sei imba, mukanotiitirawo tsvagurudzo pamwe tinogona kuita follow up. Ipapo vanga vane maconditions mamwe avakandipo, saka handina kugona kuzviitawo. Ndaitove munhu anga ari kumusha kwakewo ndandangonotorowo vana ndanzwa kuti vana hazvina kumira zvakanaka, ndokuya kwavakaita vachigara pamusha. Amai vavo ndo vakatengesa imba ende vakangatengesa zvakawanda nemaproperties anga aripo, zvinhu zvese zvekumashopu nekumaofisi kwachamo zvava zvakaiswa kumba kwavo zvese vakatengesa, neequipment yemabhendi aisponsa mabhendi zvese vakatengesa vabva vatotiza nemari yacho vakaenda. Saka pamidziyo yachamu chasara chezvinezvi chii? Imba iri pamusha iyo. Imba yasara iri pachonyera ndoyega yasara pamidziyo yachamu. Kozeta vana vari kudzimbawo dzavo, vana namai vavo vakachengeta vari kudzimba. Saka pakangogoverwa nhaka yake yakangonzi mudzimai ari muimba maakasiwa nemurume wake neproperty yacho zvese ndezvako. Zviri kuno kumusha zvakanga zvatopiwa amai zvichinzi ndo zvinovararamisawo. Saka amai vaitorarama vachiisawo maroja mudzimba idzodzo. Maroja ari kutaurwa ivo vakatosodzinga mamwe acho, but anga ari amai hatisati agadzira guva ravo. Saka tine maconditions atakapiwa nanasekuru kuti tozogova nhaka yavo after taita zveguva ravo. Saka ndo zvavanga vari kumhanya vachirwisa vana ivava pamusoro mukuru wayo. Tiri pakareba imba iri pamusha ipapapo chamakangaisa bedroom nekicheni. Saka kicheni yakatsva, denga yanga iri yeteching, mhepo yakangoiwa nemoto ndobva wasvopisa. Saka ndokushayikwa kwaita amai 2024 vanasekuru vakatizvo imba iyi yanga yakaiswa mumaoko aamai kuti vabatsire pano wawane zvinovabatsira nokubhadhara magetsi. Zvino isusu hama yedu hapasisinayi zvapaine imba iyi isina denga, chiitai kuti mugadzirise imba ishi iturikwe denga. Vana vese vanonzi vana vachamu vachauya vachipinda papi mumba imomo, mumba mababa vavo. Isusu yedu imba itazariri nokuti mukada kuti muti mangwana maita dambudziko muchitidaidza isusu hatikwanise kuita kuuya, asi kana imba yenyu iripo zvakareruka. Saka pamaroja ari mumba mari yamamuchibatsira nayo kuna gogo, chiitai kuti mugadzirise imba iyoyi. Saka maroja anga aripo acho mari dzinobhadharwa $20. Nofunga mukati 3 rooms maibuda $60
Kweta ipavhuranda $20 yoita $80. Saka pa $80, $20 atete vane mwana wajasi wavanogara naye wavanotochengeta ndiwo. Saka ndokunoenda $20 yacho, ndowo mwana wake wokutanga. Ndokunoenda $20. Mire. Imimi muri kuti kudini imba yakavakwa nachamupamushapu. Taka tiri pakuti tatichigadzirisa kicheni kuti ipereka. Ava vagowana kunyatsogara vachibika mukicheni vachigara pai mubedroom imomo mbamba baba vavo macho. Sezvo iri imba yevana vese. Ndakuzigora kunaroka. Mama wenyu andoonekwa wakabva here? Hongu. Vana sekuru venyu vari kupima? Variko kumusha kwavo. Saka pamusha apa pane makicheni mangana apa? Iyi yanga iri kicheni yachamwi. Haisi yamai vedu. Ipi? Iya tiri kuti igadzirwe yacho. Yachamwa haisi yamai vedu. Yamai vedu iri. Kana magadzira kicheni yachamu nebedroom rake zvodii? Vana vake. Hazvisi zvedu kuitira vana vake. Kuti vaone mokubikira. Izvozvo vari kubikira muimba yacho chengo. Haina denga. Saka izvozvo ndakatenga marata. Tikatenga mapuranga. Ndaibatsirana naVhare mukomana wacho mukuru iye. Zvakatoungana zviripo. Saka patakapa maroja notisi ava vataura zvokuti vada kuuya pamusha. Takatoita chisungo tikawirirana nemukoma wavo uyu mukuru uyu aripo. Tikabva tapa maroja notisi kuti kusvika muna August. Ndofunga vanenge vawanoko kuenda kwakasununguka. Isusu tobva tawanawo mari yekuti tiita sei? Tigobhadhara munhu anoita sei? Anotirika denga. Saka vakabva vauya zvine chisimba vaisvika vachiswonokera vanhu muzimba. So tauya varidzwemba vakaburisa vanhu zvine chisimba mumba. Zvine mutemo kazvi. Ava hamungosviki muchiti imba ndeyangu itobuda izvozvi. Ndo zvavakatoita ipapo. Mutemo haudaro. Ndo zvavakatoita. Mutemo unopa munhu nguva yakakwana 3 months notice kuti munhu abude pamba. Handina mukutisimudzai maoko. Ndo zvavakatoita izvozvo. Ndiri mukadzi mukuru kai ndanyepe. Uda kuchingona iro. Mambo ndinoda kuwedzera pane zvinotaurwa nemukoma wangu. Imba iyi vana amai vanga vakasiya vakataura. Inini ndinowakatsanangura kuti vanoda kuti izoshandiswa sei. Nokuti vakati vazukuru vangu vanofanira kuzosununguka kuuya vachigara mumba umu. Asi vazukuru vavo vapi? Ivo vana vachamu vese. Asi vachiuya sokudaro vanga vakatoigova kare kuti vanouyawo vachishandisawo nokuti basically tisingangotaura kuti chama hapana mukadzi akadika. Asi pane mukadzi akainitiate, pane mukadzi akaisa ruoko rwake pakuvakwa kwemba iyoyo. And she's still surviving. Yes, surviving spouse yachama. Amai vanoshanda kuzisi. Ndo vakadhonzisa magetsi. Ndo vakatovaka pakuvakwa vaitotengawo material. Ndakatovafonera zvokuti dai vanga vari pano vanototaura kuti chiine mazita acho ezvinhu zvataita pamwe chete. Saka ndivo vanga vari mai possibly aizofanira kutonga achitogara mumba imomo. Justin. Mambo. Nemasikane. Saka makambotaura nababa wenyu here mimi kuti mupiwe penyu pekugara. Baba vari mumapindawo ndana nezvinezvi. Takataura nababa vedu Sabhuku. Makataura navo here kuti vakupei nzvimbo dzenyu dzekugara? Kwete. Vakangoti zvanzi imimi chimbopinde muimba yababa venyu. Vachiti vachazotora neava vakomana mukoma Simba variwo mwana waSebastian Chonyera. Vachiti kuti muwane kwekuvaka kwenyu kuminda imwe yachona. Wazozviitika apa vanhu vese imimi pamba muri kunetsana apa hapazi penyu. Mese muri kunetsanirana dzimba dzisiri dzenyu. Vanhu vese muri kufanira kubuda imomo mumwe nemumwe achipiwa kwake achinovaka kwake. Ava vanosara nedzimba dzamai vavo vakachengeta dzimba dzamai vavo. Imimi vana vachamuka munofanira kuwana kwenyu kwamunonogara. Uyu yoita kwake, uyu yoita kwake, uyu yoita kwake. Mungozozoripere. Bhozi tikakusiyai muri papaka chichaitika ndechekuti muchavatirana matemo mugotemana. Aichoka izvozvo. Kuurayiwa chaiko mukuru vara ndokwatouya. Ndinoroverwa dhoo kasingaperi. Justin akauya akandirovera dhoo usiku na12 muna January. Aine mukadzi wake. Nyarara.
naiwe Justin kana uchiona Pelagia naRudo chichako Yana tete wangu. vakasiyana naChamira Vanasiyana ndiana baba. saka sei muchitadza kuvaremekedza? Totovaremekidza. Ndakakutarisa hangu uchitanga kutaura nezvavo nejudgment yawakapiwa kwamajistrate. Gara vanhu vanotongotaura kuti waakuita sei kunokirwa zvavanoitawo chiona uri kupomedzera kuita agare kuno. Aiwa wati iwewe ndana baba wako iyanzvadza baba wako handiti kweiwewe ukadeedzawo baba venyu vachonyera sabhuku sabhuku ndikumbira kuti ndipogara pasina nababa vangu apa naatete vangu tione kuti tingagovane sei kuti tigarisane panapa murunyararo. Chokwadi chandataura chandakuonesa ika imi muri kurwira nhaka yababa venyu yekuti nhasi uno pakasimuka mukadzi waChama akauya achiti imba ndeyangu mimi mese mune musina chenyu nokuti nhasi mukadzi waChama akauya panapa padara achiti mambo ndoda imba yakasiya yava nemurume wangu imi murimo mumba imomo ndoitei handi ndoti imimi budai musiye mukadzi waChama. Saka imimi makabatirira pabazi rinogona kungokwachuka chero nguva asi mabatirira pabazi iroroga vanhu vacho vanofanira kukuyangutsai kuti muwane penyu pamunoti ndepenyu novanhu vamuri kurwisana navo. Pfungwa dzenyu ngadzirege kutarisa zviripo nhasi, pfungwa dzenyu ngadzirege kufunga zvipakero, pfungwa dzenyu ngadzifunge kuti toitei kuti tizvisunungure. Ivo vana tete venyu ivava ndopanotangira nyaya yenyu. Sabhuku apa Chonyera ndo baba venyu, vana tete venyu ava vakoma venyu vacho vauya vana vasabva anacharisa ari kunyepedzera kugara kuHarare uyu achinyepedzera kana kuHarare kwapisa anouya kudzinga ifuti achiti pana pambari paSebastian pano Chama akatozouya achiuya zoungovaka imba yakasipa pande pano anomapaona. Saka kurwisana kwenyu kunoradza kupera. Sabha anouya achiti ndepababa vangu ndepangu, vadzimai vaChamu vanouya vachiti ndepangu ndepababa ndepe murume wangu, Pelagia naRudo vanouya vachiti ndepaamai vedu, then imimi muchazoti ndepedu zvadii. Saka muri kuvarairwa muchidyiwa nenguva muchirwisana nevanhu avo pane kuti musimuke muti tinongedzereiwo pedu patinoshingirira kuvaka. Zviri nani uvake pashoma nepashoma asi uchitovaka uchiisa simba rako paunoti ndepako. Wonongedzerwawo pako paunoti ndepako woshingirira kakupavaka. Sabhuku mandinongedzera chinditenderewo kuti ndikanye zvidhina wonongedzerwa churu wokanya zvidhina wovaka wane kamba kako wane wakushingirira kurima warima nzungu warima nyima waisachi mambaira pasi urikutoenda uchizvisimudza kutoumba mhuri yako. Mukada kurwira zvakashandirwa naChamu mucharamba muine bongozozo pamusha penyu. Pa9 penyu madzimai aChamu pane achiripo anogona kuti pambapa ndepangu. Zvoreva kuti kana tatarisa mutemo chaipo tikatarisa mutemo surviving spouse waChamu kamudzimai wake ndiye anouya achinherita imba iyoyo ende zvaangaine madzimai 7 mumwe nemumwe kwake imimi vana muri parumana nzombe. Saka dambudziko rakasiyiwa nababa venyuka riri kuda kuwana parinodamburwa. Kudambura kwacho kugara pasina natete venyu nanababa venyu. Chokwadi chiripo ndechekuti isusu takasiyiwa tisina pedu patinoti ndepedu, takangouya kuzonabirira pano asi chokwadi ndechiripo ndechekuti baba vedu vanga vaine madzimai 9 kuti tese tinge timanikidzane pano hazvikwani. Zvakuda kuti mumwe ati pake mumwe pake kuti mhuri ikure. Handiti ngatichikurukurai mokurukuraka paonekwa kuti nzvimbo dziripo here modamburana zviripo zvacho uyo upiwa pake uyo upiwa pake uyo upiwa pake. Handiti vana tete ndapiwa pekugara chindibatsira iwo ndikanhokawo mukandipawo 1 room yekuti ndikatora rendi ndichivaka pangu upiwa 1 room uchivaka kutowane pako. Kubva ipapo wazvibvisa mukutaura wovaka pako wotanga kuita zvako nemhuri yako. Une vana vakura seiwo? Wana 10 kuzotowana ni 10 months. Hamuna nguva auya nevana vakura sei? Ndiri mumwe chete musikana. Ko vana venyu vari kukura kaimi. Saka kukura kuita vana venyu kadzimai dzicharamba kutokwana. Adzimai vako iwewe vachatanga kurwisana naatete
adzimai ako kasaka nhazorwisana naateteka zvichaenda mberi futi ivava futi handi vanenge vaana atete kumudzimai wako vachatanga kurwisana nemudzimai wako futi vabva pamudzimai wako vachatanga kurwisana nevana vako futi saka zviri nanika ungonongedzera uyu pake ushingirira ndokuvakira kakicheni kako wana pokutangira iwe pako muchibasharidzana naatete venyu mucharidzana nababa mucharidzana nevakoma yatoonzera yekuti uzvisunungure nekuti mistake yakaitwa nababa venyu ndeyekuti havana kutsvaga pavo pekuti vazvivakire panoti ndepangu vakauya kuzonamirira pamba paamai kuti mese muchaungana aunganidze madzimai ake 7 ivava uyevha varipo nevana 9 kuti mese vemuungane ipapo mukada kunyatsozviongorora hazvikwani ende mhuri yacho iyoyo haisi kugumira papo iri kukura mucharamba muchingorwisana dzosai pfungwa dzenyu padhuze murege kufunga zvezvibhakera mufunge kuti patiri kurwisana paka tiri kurwisanirana nezvinhu zvakakanganiswa nana baba vedu asi taura kuwana pedu patinotangira tifambe rwendo rwedu rweupenyu kuti mugandure nyaya yekungonongedzerana pamunogona kubatsirana muchishandisa zvakashandwa nababa mubatsirana handiti asi iwe uchizviumbira nhaka yako iwe Justine yekuti mudzimai wako nevana vanonongedzera vachiita pandipopomba pedu mudzimai anoda kicheni yake chamwari yake yekuti hama dzake dzikauya vanouya vachiti iyi ndo imba yedu yatinopinda iwewe haukwanisi kunongedzera baba mudzimai wako iwewe uchimunongedzera imba yakaukana baba wako wachiti ndeyake izvo zvazvito usavarairwe uchimunongedzera mudzimai wako imba yakaukana baba wako uchiti ndeyake imba iyoyo kicheni iri kutaurwa yababa wako kumudzimai wako itori yaamweni haisi yake mudzimai wako anoda huva yake yaunovaka iwewe obva wamupa kuti ndo yako saka wafanaka shingirirai kuvakira mudzimai wenyu huva yake nhaka yababa ika isiyei pane chona pane mabhuku anonzi pfuma yenhaka inoparadza ukama ndiyo yamuri kurira apa tsvagai bhuku ro mungoriverenga muchana chete pfuma yenhaka inopedza kutiparadzanisa igobata matemo tigopera kutemana but chatiri kurwira chii tiri kurwira simba remumwe munhu akashanda akaenda hake kuti adii kuti titsvage pedu tishandise simba redu tigadzire nhaka yeduwo iwo chaita vana vako chaita sekuru handiti vachatodawo nhaka yako saka kana nhasi iwe warwira nhaka yababa vana vako vacharwira nhaka yaani iwewo hazvina kunaka kuti musinzane nanaatete muchiunzana kwamajistrate muchiendeswa kuchiri musoro wehlangano ndauna matitaure maererano naJustine asi kwasikana kumuono wangu wenini kuri kuti avanhu ava vachiri vadika vasati vakunzi dzatsikombi dzingatadze kutsvaga dzimba dzikave nedzimba tikajaira kuti hatiroorwe toda kugara pamusha pababa zvinotikanganisa imimi munokwanisa kuita misha yenyu mukagara zvakasununguka zvekutozobatsira vanhu kwachonyera mutobva kwamunobva musatoredzere kuti hatinongogara tichiitiswa vana tiri pamba ipapo vanhu vachawanda vasina nzvimbo yavo ipapo uye mune muchitorasika gwara reupenyu hwenyu nhaka yenyu kuti muchorasa muchitorasira vana venyu nhaka vanhu venyu vamurikuita muri pamusha pavachonyera vana nhaka pavachonyera handiti so shingirirai muve nedzimba dzanyu nedzimba dzenyu muchitora vana vadiki ende vakasvika chaivo chaivo kuti motoita dzimba dzenyu dzakaita dzakanaka vana venyu ava muri kuita muri pavachonyera itai noukama nekumusha kwana baba wavo musiye zvotavanhana tete handakufara pamata kuti tinongopuhwa vana handiti inhau yekutaura nemuri kuita zveupambi zvavanga vachita here hazvina kunaka kumoya mumusha motanga kuita zveupambi ichiita sei zvibatei handiti zvibatei muroorwe musasangana nezvirwere zvenyika handiti wasi chiri kuitika nhasi unoka akagara pakati penyu Justine muchiona kutoti zvedu zvakanaka tina jasi anoti anonovhundutsira
Pelagia naTete Rudo. Gatigare 5 years. Ndiani ngakutendedzera. Chokwadi chingachena chatikuza necho chetu. 5 years jaza ngakutendedzera. Ndosaka vamutadza kuroorwa ndemurorwa venomba we. Saka hazvina zvazvinokubatsirai kuti mubatane naJustin kuti murwisana naPelagia naRudo. Tsvagai zvinokusunungurai imimi kuti mangwana mugozogarawo nevana venyu zvakanaka. Chega chinokusunungurai kugara pasina baba venyu mukurukura navo. Baba, tatiti kutionesane mamiriro akaita dambudziko ratinaro. Baba vedu akaita madzimai 9. Isusu vana takazvarwa tiri vapfumbamwe. Nhasi uno watinonongedzera kuti ndiye mugaro wenhaka yababa vedu chaiye. Hapana. Tina mai varipo vapenyu vakauya vachiti pamba apa ndepedu, pamba tinotorerwa tikasara tisina pedu. Isusu taita pfungwa yekuti baba tiwanewo pedu patinoti apa ndipo pamwe panonongedzerwa zviro pamba paJustin apa. Handiti iwewe Justin wakagara nababa vako naCoren Chonyera. Tanga tichikumbira kuti mutiunganidze titaurirane zvakanaka pasina kupopotedzana. Upenyu rwendo haugadzirwe nezuva rimwe chete. Handiti munokurukura nhasi mugokurukura mangwana mugokurukura kusvikira mangwana asi muchironga zvegore rinouya. Tinoita pashoma nepashoma. Chikuru kuziva kwatiri kuenda nekuchengetedza runyararo nekuzivana kuti tiri hama nehama. Zvamakaita panapa kudai muri hama nehama vana tete nevazukuru. Nhasi uno Justin akanzi adonha vanoridza mhere. Iwe ukanzi atete vadonha pa ndiwo unoridza mhere. Ndiwo watototi waumirisa baba. Zvino imimi vacho ndimomira kurwisana. Koma dii kumirira kuti ini ndiuye pakati penyu ndikurwisei pane kuti murwisane vega. Ndofunga Justin ndakambomutaurira vasikana ava vasati vauya. Ndikati baba vakafa, amai havana kuuya kuzochema baba vakasiyiwa kuHarare. Tikarova guva vana havana kuuya. Isu takatifunga kuti imba iyi ikanga yapera. Mouya mopiwa chedu mobatana nevamwe. Takapa zita kuna iye wavari kuti vakapapisona Vhari ndiye mukuru wavo. Saka tikati makanyatsobatana muri pamwe chete munyatsoratidzwa kwete kuti muti vasikana vari kuuya muchisvika muchisvoda zvokukupasa. Aiwatorana nehangati dzako vambonengera zvavari vapinza. Titange tagara pasi asi vakuru toona kuti muchagara sei nevamwe vako nokuti iye zvinezvi vari kuzviita fanika ndivo vana vachamureka. Chamane vana vahombe kudarika ivo vanhu veimba kupedzisira vanini kurakazouya ivavo mheremhere yacho inopera here ndakatombozvitaura asi nenyaya yekuti vanoziva zvipakera nekudii hamene mombotibatsira ipapa havana muchenowa vana havasati vasvika mumusha vachiri kumusha havana muchenowa baba vakafa havana kuvachema nguva rakarohwa havana kuve varipo. Saka iye zvinezvi vakuti tisu kovaivaiveiko kana vazovuyapo. Shona yataurwa yakadzika iyi makamboinzwa? Hamusati mamboinzwa kuti inorevei pane zvamabata? Zviripo zvatabata zvokuti tikufanira kuchenura kuti tutambirwe mumusha. Anokutambirai mumusha ndiani? Anopata dotobatsirwa tikuziva kuti tinotambirwa nani. Urikona kuti anoinyama mutaziva kuti ndovatiri kugara nemwana waJustin asi ya mumusha mune dambudziko atete simukaina nemukomana mende unogara pasina Coren. Pamusorema vana ivavo vanekamugana dai vaide vokuzwa dai nanhasi tisiri munogara kuti zvandiri kutaura ini ndakatokunge ndatomutaurira ndikataurira futi pride kuti vana havana kuchema baba hangu varina kurohwa iye zvino vakuya vachiti tisu vana vachamo vachipinda munomusha pakavaida kutoti vapike hwahwa hwekuti tachema baba tichivatambira mumusha. Zvino iye zvinezvi hapana akavatambira asi vakuti ndiro vana vachamo. Saka hamene kudare imimi ndikungatoa chona chinonzi kupisa guva ndo kwamunenge maakuita ipapapo.
wekuti mhedzisero yenyuka munenge muchingogara zvingori zvibhakera zvega zvega. Kuyanana chaiko chaiko kunoshayikwa nekuda kwokuti munenge mune mhepo dzakakupoterai dzisina kuchenurwa pamuri. Ndisaka ndataura shoko rekuti tete avo vari kukona kundo vakuruka mosimuka newe moenda kunoona college movapira. Tarirai mamiriro akaita zvinhu pamusha pedu apa. Taona sekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka, zvinoda kugadziriswa nguva iripo. Hapana kutukana, hapana kunongedzerana, kupanana mazano. Handiti kupanana mazano. Tete votaura pavo, avo votaura pavo, avo votaura pavo, iwe votaura pako. Asi muchitaura muchiti mukuremekedzana muukama. Chinangwa chiripo ndechekuti iwe kutsvaga kugamuchirwa mumusha newe nehanzva dzako. Handitika magamuchirwa mumusha muri kutsvaga kuda kuti mupihwawo penyu pamunoziva kuti apa ndipenyu. Idzi nhaka dzababa idzika idzi zviri nani mudzione muchipa kurudziro nekuti dzinogona kukupai kuvarairwa mangwana zvikuzokunetsai. Vana vachamu mati muri 9 pane vakuru varipo kwamuri vakauya nhasi vakati ndepedu unotorerwa zvororwa nhasi uri kurwara pera jana rudo mangwana vachatanga kurwa ndevapo kuswera mangwana vachatanga kurwisana nehanzva dzako wakuziti vana venyu vawandisa pano ibvai pano. Saka hondo yacho haiperi. Garai pasi muite kuti hondo iyi ipere tiwane kuidambura nguva iripo. Ende muchiine simba ezvinonyangoitika kuti kanya zvitina pasimba onara kunogona kukanya. But tikaverenga dzimwe 20 years kubva pari nhasika simba rinenge rashoma. Saka ngatishandisei simba iroro nguva iripo. Uku kurwisana handisuda kunzwa. Munoona chonyera rini rudo handisuda kutaura newe. Handisuda kutaura newe. Uda kuti kudii? Ndaida kujengesa pekuti vati titisu takanga tavadzinga pamwe. Ivo baba vavo ndo vakati vange vavati endai ndikatotuma kuti ndiperekedze uyu anga aita pamiri pake ndiende naye kumurume akaramba akandishaudha. Vari ikoko vakangozobvawo vega vaudzwa kunzi handisi kuda kukuona ipapo akavabvisa ndibaba vavo. Chakuitika ndechekuti iwo wada kuvhura ronda randikuda kurapa iwo. Ndokurambira kutaura. Uda kuvhura ronda randiri kurapa. Handiti iwewe unofana kumira satete uchifukidzira pasina kumira zvakanaka. Handiti nekugadzirisa kuda kuendwa kuti vana vaone pekufamba navo. Vana ava vana handiti vanouya vachikanganisa, vanouya vaine simba, vanouya vaine tupuresha asi vanoda kudzikamisa. Anovadzikamisa ndimi zvekuramba muchingovati baba venyu wakazouya ndokuzonditi hazvina chazvinovaka. Ngatitorei hunhu hwekuvaka. Ndataura naye uyuyu ndikamutaura kuti ndana tete vako ndana baba vako apa ndo vanokugamuchira mumusha, ndo vanokurongera upenyu kuti uzive kuti paunoti ndepako. Mosimuka kamoenda kuna baba pamwe chete murudo. Chinoshamisa chii kuti iwe ufambe wakabata ruoko rwatete vako ava muchifamba vese pamugwagwa? Chii chinoshamisa? Hatiti nditete wako zvanetsa kumba kwako ndo vanenge vachigadzirisaka. Iwe chii chinoshamisa vakare chinotadzisa kuti muti mufambe makabata ruoko rwapera jeo ruchiva. Ndime vacho vasinga mubedroom mapera jeo ndimunopinda, mudura make ndimunopinda, pamapfiwo ake ndimunotora. Saka chii chinozoita kuti murwisana napera jeo? Imi muripi varidzive zvake. Mudura make uyo akatosvika achiti akasvika achiti tete ndikuda nzungu. Nzungu dzandasara nadzo ndedzembewa asikana ndikutongotora kapu chete tete. Mune simba rekunosvika muchitora mudura mapelajia muchitoseka muchiita zvinhu zvaatete venyu. Hamuna chikodzero chekuti muswere muchirwisana napelajia tete venyu. Itai madanha kana maendawo. Itai madanha kumwe kana maendawo. Ndauya pano tete hatidye zviripo. Tete ndipei ndimone sadza. Wakutomona sadza racho raakubika pelajia upakurira vana vodyaka. Handiti bacho havasi kuvaridzi vembera. Vana vapelajia votouya vachiziva kuti papa pana amai nini ndokuti vakuremekedzei. Nhasi uno pelajia akadzafa handiti ndimunogadzikwa parukukwe. Ndiwo munodziga ugare parukukwe. Pelajia asisipo wakutopiwa vana. Saka vana vacho unozovapiwa sei kana vana vacho vaiziva kuti namai vedu mamusingawirirani? Ngatigadzirisei zvinhu izvi nhasi izvi.
tirege kuti tiwane patinozviganhura kuti chakaipa chane zuro tachiganhurira apa takutanga zvedu zvitsva zvekuenda mberi zvekuti titsigirane kusa zvainakidza chose tichi magadheni kwachonyera anga asingapereri dzimbeko uchaziva tine nguva ndavyakuzogotora mimi hati muri kuorwisana tikatora dzimbe tikatora maavhu notuvandandacho totonga nyaya dzeitichika dzimbe dzimbe muna yamotora maavhu akapera gara mime maavhu zvirekononaka runoitawo chikumbiro chatinacho mambo ndechekuti ivo baba vamuri kutaura sabhuku dai varipo ndaikumbira kuti tikambobvisa bhachi reusabhuku tomboriti cheapa tomutora sanzva dzedu baba vedu ende baba vevana ivava angadai ari pano ndakatombokumbira tofunga kuna munyori wenyu ndakatovaudza ndachikumbira kuti vange varipo nokuti vanotori witness wekutoti tatichienda kwavari chinovaudza pamwe pacho havaresponde tichienda sisi vari vega vanoenda vaendazve indikauya ndoenda zvekare kusvika pandakazopedzisira papa ndichifambira nyaya idzodzidzi vakaratidza kuti vachatodi nezvangu ndamboda kuramba kunzwa nyaya asi nachida kuti munzwe kana manzwisisa musikana uyo achitaura kuti takanzi nababa endai monopinda ndati ndamboramba musabvitiroda nyaya yenyu kana ndada kutomborambira kuti ndikunzwei ndekuti ndachida kuti vana baba venyu vauye pano titaure nyaya yacho vana baba vacho varipo but ndazoona sekuti dzimwe nyaya ukaiverengera nezvayo unozozwanzwa vanhu vakuwadzana chazoita kuti ndinzwe kuda shungu dzanziri pane uyu pane mukomana uyu shungu dzacho dzanziri dzekuti regai ndirove musoro uku ndozazoita kuti ndikunzwei but nyaya yenyu yanga yakanaka kuti tikurukure vana baba venyu varipo tiita chisungo navo ndochikonzero ndakutuma tete vakuru ava newe iwewo kana mimi mada vadiki kuti musimuke mese muende muenda kuna baba pamwe chete mosvika munokurukura tabva kuna mambo izvi ndo zvatakurukura zvavakumbira kuti mimi sababa mutitungamirire tizvigadzirisa kana sabhuku vachinge vaine mubvunzo vanondifonera totaura inini ndinongowandirwa hangu but ndikangozvifunga ndinovafonera ndovakurukurira ndotaura navo ndovaudza gamuchirai vana vauye mugare navo pasi muvakurukure kana tichikurukura nyaya chekutanga ngatibvisei zvatakakanganisirana nezuro kana tichikurukura nyaya ngatiregerei kunongedzerana ngatitaurei nyaya sezvairi handiti jasi ndati kana zvekuti makauya kudare ukazoripiswa kana taakukurukura nyaya tinoisa padivi handiti nekuti chatiri kuumba tiri kuumba mhuri handiti mumwe akauya achiti ndakaisa changu ichi mahapwa ndinotokurova nedombo randakaisa mahapwa hatina kwatinoenda munhu nemwese ngaauye asina chaakapfumbata toenda pazero totanga kukurukura tichitsvaga zano rinotiumba kuti tive mhuri imwe chete ndozvandoda kuedza kuita panapa zvandiri kuti mosimuka pasina ane chigumbu nemumwe pasina ane chigumbu nemumwe pasina akatadzirwa nezuro zvanezuro ngatimbosiyai titange kuronga zvitsva pfungwa dzotanga kunyatsoshanda kuti toitei chinotibatsira saka tinoenda rini kunoona sabhuku tiite progress kana maenda unoona sabhuku mozotipa update nekuti marongei zvaramba here kuna sabhuku kana kuti kwaona tete mukuenda rini kuna sabhuku ndiye munhu womusha unofanirwa kuendwa asati naziva kuti rini tichagara pasi nekavevana vacho nokuti ivo vana vacho ndovane nharo vasingade kubatana mamana masikatendei kunoona sabhuku mamwe nhasi mutumirei nhume tine shoko rabva kuna mambo vati tiuye kuzokurukura nemi tati toda kuuya ikoko mangwana masikati tizogara pasi tikurukure ndizvoka mangwana masikati endai munoza nhasi mutete ndikunotumira shoko kuna sabhuku mambo vati tiuye nenyaya kwamuri tikupirei mafambiro atakaita kuenda kwamambo vati nyaya iyi tizoikurukura muno mumusha tironge kuti tiipedze sei kana aine panenge pamuremera anodzoka kuna mambo tiuya tokurukura patonasi ngatibvumirei pano kana paine zvimwe zvichatevera ndizivisei tirambe tichibatsirana
mumusha murege kuita bokozozo. Magadheni ekwachonyera ayaya adzokere paaive nekuti pizi chaidzo dzaibve magadheni ekwachonyera makerotsi aibva magadheni ekwachonyera nzimbe maavho zvese zvaibvako kuti zvaendepi chii chakutadzisa kuti zvivepo chii chakutadzisa kuti zvivepo hamusi maakuita umwe urombo hwekugadzira nekuzvitunidza. Justin ava tete vako vakagara mukonoma zvavakaita izvozvizvo ndozvavanga vari 35 years ago ndozvavanga vari izvozvo hapana kana chachinja pane 35 years zvavari izvozvo ndozvavanga vari vari kugona kuzvichengeta handiti vari kugona kuzvichengeta newewo uchigona kuti kuzvichengeta kuti wo paunozoti tikaverenga 35 years kubva pari nhasi tozoya tichikuti Justin uchayeuka here musi weki mazina ako akakwana tsoka dzako dzakakwana usina chigunwe chadambuka uchitofara ndati awo 35 years ago zvavari ndozvavanga vari hapana chachinja ipapa vari kugona kuzvichengeta ende kugona kuzvichengeta kunotangira apa ndopanotangira nyaya dzese upenyu hwakanaka hunotangira apa maoko anozongoya achitumwa nemuromo asi muromo ukagona kugadzirisa zvese zvinonaka regai ndigumire pano kwanhasi tinozvitenda makorokoto ngavawane chavanodzidza vanoitakurodziva zvatirikubudza kuti 35 years ago ndikutoreyesa zvandikubudza asi kubudza zvendemai ndozvavaipe mutemberi vavo saunopfeka kabhachi kekava kupfeka mbonotara pasinasafuira chidzo Okay,